paka mu studio papa Isabel mangwana ni mamukasei icho kwa makebi mamukasei kwa msikuru wa sekuru aiwa ndamuka kana mamukasei aicho kwa muri ya Zimbabwe tiripo takachibata tiri mukati mekufamba nekufafedza tisuguve nani tigodzisvitsa mugodzipakura nekudzitonga uye zvevada kubatsira tigobatsira mune zvakanaka muri ya Zimbabwe ndine nyaya yandakataura yekwamutare kunonzi kubosha kwamarange yemwana akatora chikwereti update yemwana akatora chikwereti kana kuti akaenda kunotora mari dzinokandwa nevanhu achinzi ukatora mari unobhadhara neinterest nyaya ikaenda mataredzi mhosva ukafanana nekucivil court ikadzorwa kwamambo ikanzi mwana unofanira kudzorerwa zvinhu zvake asi nemazuva vanhu vakazoonekwa vachibova kuchema mhere vari pamambo vachivedzera kuti mari yakawandisa tichagona kweri kuidzora mwana akadzoka zvakare akaenda kune vamwe vatungamiri mukati meguta reHarare akanzi izvo mhanhu ukafonerwa mambo akashedzera kuti ndapa vanhu ava mazuva ekuti kana vasina kudzorera zvinhu zvevanhu ndakutuma zvikonzi kunotora zvinhu zvacho zotengeswa topa mwana mari yake nenyaya yekuti vakaitisa munhu chimbadzo ivo vasiri registered panyaya idzodzo havazi bhengi mari iyi yanga yasvika mari yanga yasvika kuma 9,000 chakuti 9,000 asi mari paibhadharwa yaifana kudzoka iri 140 US but iko zvino zvasvinga kuma 9,000 US. Okay, saka mana update tani update yekuti iko zvinozvi aiwa ndinokuzivisa kuti chikamu chavepo ndechekuti vanhu vapiwa madays ekunzi kana musina kudzora zvinhu izvi zvitumwa zvikonzi zvamambo zvakutumwa kunotora midziyo zotengesa kana mari yakwana wokumira ipapo ndine nyaya muri yeZimbabwe yekunonzi iko kenzamba kune vanhu vakati vari parufu kudaro pakabva pafa umwe munhu zvakare vari parufu kudaro vanhu vakati vakomana ngatigarei pasi tione zviri kuitika izvi vaone kudaro vakabva vatsvaga munhu akauya ipapo vanhu vakazopedzesera vaviga munhu vakaita dzimwe 4 days vakagara vari ipapo vachiti veukama wese hapana ari kubva pano titange tamboona kuti zviri kuitika zvakamira sei kuchibva kwazosvika munhu ipapo asvika munhu ipapo zvikanzi ipo pano pacho pane rufu pano ndo pane dambudziko riri kukonzeresa ndo pane zvese saka ndakukuzivisai kuti inini imba iyi padzimba dziri pano veduwe ndakuita zvandoita ndoda kunotora zvimo zvekuti tibatsirane mumbamu nokuti zviri mumbamu zvakakura musapinda mumba imomo mwana waamai vepamba apa achibva aita nharo akati imomo ndinopinda ndobva apinda imomo ndokubva adona kudaro ndokustroka haachatauri haachaita sei vanhu vakasvika kumubata vakapedzesera vatofonera zvakare munhu iyeye akati ndichatuma vanhu vangu kuti vuye ikoko but musiyei akadaro vanhu da kupinda ngavapinde ndati hamupindiki saka toda kumirira kunzwa kuti zvamusiri kupindika chii chimborimo zvii zvakakonzeresa ndonyaya ndinayo nei baba Isabel pane nyaya iri kungotenderera hanzi yakaitika kurugare here chii chakaitika hanzi panofamba nechitima nyaya iyi ndakainzwa mukoma KB but handina kusvika pandinokwanisa kunzwa zvakakwana achiri makwaikwai manzwiranzwira saka akaenda zvagona ndagara ndine imwe nyaya yakafanana neiri ikoko pazuva ranhasi tinogona kuipedza tine nyaya zvakare iri kugokwe yemwanakadzi angachangoroorwa akatora mwana akaenda naye kusango akamuuraya akanomuisa mumwena ndobva seisa pupu pamusoro achangoroorwa haana nguva yakareba achangoroorwa mwana waakatora mwana wake asi mwana wake mwana womukoma womurume mwana womukoma mwana wababa mukuru akanomuuraya akamuuraya ndobva amufutsira chikonzero hapana chikonzero ndine nyaya yemhuri yakasvika pane zuro muri yeZimbabwe zvinorwadza zvinosuwisa pane mwana ane 13 years anogara kuHeathcliff ndokuna amai vake mwana uyu aine 13 years akunotaura kuti iye anotiza kumba anoba mari anoba mafoni muchitaura naye nezuro anotaura kuti iye ndine zvandinonzwa munzeve dzangu kana mukangondiudza kuti pakati pane mari ndikaenda ndinoiona ndototora ndobva ndatorwa pasi arova pasi kudaro akutoenda akwanisa kugara nevarume vanosvika 6 aine 13 years varume ndichimubvunza noti kana ndiri kuairport nechigara nemurume wangu une makore mangani 13 years achibva aba mari ndokuenda kunonzi kwachihota aenda kwachihota ndokunorekruta womumwe ane 16 years iko zvino zvanofamba vaviri amai vake nababa vake mai vake vakasiyana nababa mai vasiyana nababa akaroorwa nemumwe murume akati mudhara iwewe zvokundipa mutemo nokugara neni kwamuri kuita be careful musanditsvage zvandakuita manje ndakukufuremera kuti wandirepa unopinda mukatiwe
13 years mwana uyu ari kuudza baba vake, ari kuudza baba murume wamai vake. Zvikanzi amai ndikaona munhu anogona kuchekeresa, imi ndokuendesa imi ndoda kuita free. Abatene nemusikana wekwachihoto ane 16 years, wekwachihoto zvakare anogara nambuya anoti ndine murume wangu. Mhuri yeZimbabwe nyaya inorwadza. Ndakazovatakura pano ndikatovasiya pamapurisa nenyaya yekuti vaiti kungobudawo pano pagedhipo panapa hatisi toenda tesere, nokuti kumapurisa vari kuti haasungwe underage 13 years. Vanenge vachida kusvitsa pachimuti paNational FM munobatika sei baba Isabella? Vanoda kundibata mhuri yeZimbabwe munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Musabhipa, musafuna neprivate number, muchingofuna takutotaura ndikudzo namba dzachona idzi. Tinotenda baba Isabella vapindira kamustudio manje vanenge vachinyudza gejo 10:15. Paka Harare Heathcliff. Harare Heathcliff chiri kuti kudini? Mukoma KB nemhuri yeZimbabwe nyaya ndinayo panapa yekuHarare nekuHeathcliff ina baba naamai vakasvika pamusha uno zuro vari mukati mekuti izvo Zimbabwe itai kuti mutibatsire, tatambura tanetseka nokuda kwemwanasikana. Mwanasikana wandiri kutaura mhuri yeZimbabwe mwana ane makore kwanda 13 13 years dzokuberekwa. Amai vake nababa vake vakasiyana. Okay. Vasiyana kudaro amai vakazoroorwa nemumwe murume wavari kugara naye. Mwanasikana vachigara naye mwana ndatsike kutiza pamba achienda kana kubasa, aenda kubasa ikoko anonoba ikoko. Izvezvi pamba pavari kugara mwana uyu ipapo akatobira vanhu vari ipapo, zvokuti pamba pavari kugara ipapo vachiroja nevamwe vakatonzi imi kana muchigara pano asi mwana wenyu hatimudi pano. So vari kutya kuti anogara kupi chikonzero, akabuda pamba anoenda kubasa, akaenda kubasa kwaaenda anonoba, kana asipo kubasa anenge ari kumurume. Ende varume vari kuita kuti ari kugara nawo varume vatowanda, achitaura nemazita kuri kunzvimbo yekuAirport. Ndomubvunza, uri kuti iwewe ndinogara nemurume wangu une makore mangani? 13 years. Nemurume munenge muchitei? Tinenge chori mumba medu sezvinoti baba naamai nekuti ndiri mukadzi kakwana. Mafoni wakabaka wota sei andaba iko zvinozvi anogona kusvika kuma 5 kana ku6. Imwe yacho ifoni hombe yakatoba akaita zvekutotrekwa kusvikira atanga kutaura nemurume pafoni. Mapurisa vakaita basa rawo rekumudhonzera padhuze kusvikira vamubata. Vabereki vatikaenda kumapurisa vanosvika vongorohwa vonzi izvo mwana mudiki haasungwe, chiendai naye. Mwana uyu aba mari mukati meguta reHarare akazosvika zvakare kuenda mukati menzvimbo inonzi Chihota. Aenda kwaChihota ikoko zvakare akazosangana nemwanasikana ane 16 years dzokuberekwa, asangana naye zvakare mwanasikana achiri pamurume zvakare, ndokutizawo murume ndokutanga kufamba vaviri. Vari varime vaviri kudaro yange ve tag team. Mabasa ari kubatwa ipapo Zimbabwe akaoma. Uyu wekwaChihota uyu akura sei? 16 years. We muno muHarare kuHeathcliff 13 years. Uyu mari akanga arova vamwe $200 ndobvatenga hembe ndikutengera umwe wake kuti tifambe takakwana. Vakasangana sei vaviri ava? Uyu musikana uyu amai vababa vake vari mukati menzvimbo yekwaChihota. Uyu paakabva kuno kwachienda kwambuya ndokunosangana naiye kuti vakonekta, hapana kuziva vakakonekta sei. Uyu achibva tobva kwaChihota kwacho mbuya vake zvakare havasi kuziva kuti aripi ari kufamba neuyu. Nezuro kuti vazorara vakachengetwa vanga vawirana kuti pana mai vavakanzwa muHeathcliff vachitaura kuti ndoda kunotenga magetsi, saka vanga varonga kuti izvo tofanira kutora banga toenda kuna mai vatenga magetsi avo kuti tinotora mari iyoyo. So ndichivabvunza kuti banga ramaida kutora imimi kuti muende kunocheka mai varida uyo manga mazere kuti vane mari, zvikanzi takavanzwa vachiti varida kutenga magetsi, saka mari rada kutenga magetsi ndo yataida iyo. Ndikati unozviziva kuti munenge kutenga magetsi chiro $5, zvikanzi chiro iri mari. Amai vake varipo right vadaro maida kunocheka here vanoti iyo taida kuti isusu zvidasati vanogara vari 1 taingosvika nebanga tikavaratiza banga vaitya vobva vatipa mari tobva tarwa hedu pasi. Chataida chete chii? Imari. Zvikanzi izvo amai vangu vanondikonesa kuti zvandoda nababa ava uyezve vasiri baba vangu ndi stepfather. Baba ava zvandafunga ini ndezvekuti ndingovafremera kuti vanoda vakandirepa nekuti ina ndichisiri mhandara kudhara, saka ndikavafremera kuti vakandirepa vaende kujere zvavo vari kundikonesa zvandoda. Amai vandikaona munhu anogona kuchekeresa kuti ndinofamba bhete vaine vanochekereswa ndinosara ndiri free.
Mashoko ari kutaurwa nemwana ari kutaurwa nemwana sikana ne 13 years uya ne 16 years akangonyerera because apa pana chadwe chanotera basa bereki vake tichisova pana pane zuro ndakanovasiya pa police vachiti sezvo ndichindikaenda ku police vanoti iwo vana vadiki inini ndotama here pandiri kugara ndakatobhadhara rendi handina kwekuenda nekuti ndiende naye ipapo vanoti mwana wenyu akaba panapo uyu ende anoba atidi kugara naye saka ndoita sei ndakungomuregawo chero zvabuda baba vake havanambogara vabuhoda nekuti akazvarwa vasina kumbomuona but amai vanova mbuya vemwana uyu inini pandakabara mwana uyu ndaisabvumidzwa kugara naye vaingouya vachizondipa kuyamwisa chete wobva uenda nemwana uyamwisa chete uenda nemwana ndaisagara naye inini so anotaura iye kuti iye ndaimbotakurwa ndichiendesa kumakuva nemunhu waitaura so kuti ndizive kuti zvaari kutaura izvi ndizvo here but ndaita nyaya iyi ndichitaura nawo pafacebook pane akabatibata achiti ndiri baba munini wemwana iyeye mwana wamukoma vangu amai vakavataura chokwadi mwana uyo ndosema drugs ndomubvunza kuti iwewe uri kuSouth Africa waona sei kuita kumwana wemadrugs ari kuti ndozviziva hanzi ndiri baba munini nekuti mai vandichivabvunza baba vemwana vari kupi zvikanzi vari kuSouth Africa saka mabvunziro andaita mai ava vachitaura nezvababa nezvaitaurwa nemunhu uyu ane nhamba iri kunze kwenyika aitaura nemo kutoti zvechokwadi mwana uyu itori hama yangu mwana wemukoma wangu asi mwana uyu ari kuita zvemadrugs zvava nenguva yakareba sei zvichiitika mwana achiita zvaari kuita izvi mwana uyu atosa kupinda kuma 4-5 months haana kukura kadaro 4-5 months ndopazvatanga zvakatanga sei paakachinja unhu hwake zvokungotava kutiza pamba womutsvaga vakamudzoka naye pamba wobva teera nochinzi aba womboendesa kumapurisa kusvikira akuenda sokuti anogona akati 1 month asipo vozonza kuti akachitokera nemurume ende ndichimubvunza inini kuti murume wari kugara naye chinonzi murume unochiziva here zvika ndochiziva munhu andopinda naye mubedroom torara tese mimemo chete tisina kusimira ende mbuya amai vababa vangu inini vanotomuziva murume uyu nekuti vanotaura naye pafoni kuti muzukuru vakataura nene votaura nemurume wangu vakataura nene akabvisa mari here aiwa kugara tese tukakosha apo vangani varume vari kuti varume vake kuna amai vakataura 7 ya regai tizonzwa kuti wadiwa vateereri vanoti kudini 25 minutes past 10 ndopafika nthawe pari manje baba kwaramba vari mustudio regai katinzwa kuti vakatibatireiko batanidzira inonzi kupiko kwachiota right munofunga kuti mwana uyu ane 13 years uyu ari kuti agara nevarume vanokwana kuita 7 yes uye ari kutotyidzira vanhu nemapanga ari kuba mari achitoshidzira amai vacho baba tingaite sei tingamubatsire seiko mwana sikana uyu tingaseiko vabereki vemwana uyu fiyo iri kupisa ndoyogeri kungopinde nasi hanzi mwana anogona kunge akashwa mhepo nagogo iwo vabereki vemwana uyu vakwanisa kumbofambawo naye here vari kuti hatitori ipapa vetoti ipapa izvo zvikana mutano kungobva panapa ndibatsireyo motipinza mota motisiya moko mapurisa ipapa pane zvinogona kutoiti anogona kungonyangarira ipapa anogona kutotiza 0713938538 panoba mari anenge aziva seiko kuti pane mari kwanzi ndinonzwa isu rinongondiudza munzeve kuti izvo ukavajoramu vari pamusika pambarika vari pasi noise zakaika ndatonzwa machiti change yangu manga muchitaura mukoma joramu mafukidzi vasati wapinda panhepfenyuro mati mimi anoziva sei kuti pane mari panozoba mari arikuti ndinonzwa munzeve dzangu izvo rinongoti pakati pane mari ndikatoenda ipapo nditonoona mari yacho iripo ndikangonzi pakati nanotora foni nditonzwa kuti ndichienda ipapo ndinoona foni yacho iripo ndikatobuda ndichatobatwa even vanhu chakazondiwana hapana chinonesa chakaona chinoitika izvo zvikupa akarova $200 kwanzi vakazongomuti ingoti pa $10 kana $20 hamurege zvenyu saka anongonzwa inzwi rinopitaura mari mataura kuti chii chakaitika mwana uyu paakazvarwa mukukura kwake mai vake vaiti izvo kwanzi izvo kubva zvavakamuzvara havana kumbogara naye kwanzi mbuya vake vaingoti ndivo vaitora mwana vanongoyazomupa chiti kuti chiyamwisai ukapedza kuyamwisa ubva wamutora mbuya amai vababa okay ndivo vaitora vaigara vese
ndio maliviro ayo vaimutora kubva pazera ripi kusvika pazera ripi? achiri kuyamwa kudaro angasikagare namai aigara na mbuya achingozoka kuzuyamwa aigopiwa kuyamwisa chete mushure mekuyamwisa obva atora 40 ya pakaipa. Okay, Net one, the world in one. icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafedza nekutsudza matima na vose nyika ino ndinozva chimuti mudengi bakabata muri yeZimbabwe paka pandiri kutaura muri yeZimbabwe kunonzi Kenzamba kusati kuna nachinoyi uko kuna nachinoyi alright. kune chiitiko chakaitika chokuti pamusha pakaitika rufu rwemunhu mukuru vanhu vebaba paitika rufu kudaro vanhu vari parufu ipapo kwakabva kwafamuwo kama zvakare vanhu vachiti tikabva panapa tichaenda panext apo vaenda panext pakazoitika rufu zvakare ipapo vanhu vakati vakomana mazviona here kuitika kwazvo kwazviri kuitika kuti toitika kubva pane rimwe rufu romunhu mukuru nhasi enda pane rimwe rufu rwemwana zvakare tisati tapedza kuviga munhu uyu tichibva pane rimwe rufu tikuenda pane rimwe rufu tadii tagara pasi timboona zvakamira sei. Vanhu vakati titange tapedza kuviga vamwe vakati kwete tikatoviga dzimwe dzenguva tichaudzwa pamusoro pemunhu uyu kuti tikazoudzwa kunzi mavigire emunhu pamwe pamunhu uyu ndo paine chiitiko chaitika ichi muchazoita sei. Vanhu vakati ngativigei tisanyanya kuunganidza zvinhu toda kuti tifambe pamwe chete nekuviga munhu ngatiite sei ngativige munhu tipedze basa tosara tave isusu tobva urongwa hwedu. Zvadaro muri yeZimbabwe vakatanga kuti ivo toita sei tiwane mubatsiri vakazama kutsvaga vachionesana varipo kusvikira vaviga vakazoita 4 days vapedza kuviga mufi but vari panzvimbo iyi. Vanhu vakapesera kuti mazuva akawanda panapa tinenge takuda chikafu nekuti chikafu chinenge chichidiwa panapa takawandisa kunyanya kuti tisara veukama apo vanga vakaungana vese vari kumabasa mukati menzvimbo iyi uyezve nzvimbo iyi ndo yavanozvarwa yavakawanda verudzi urwu. Zvadaro muri yeZimbabwe kwakazoita mumwe akati aiwa ndine wandinoziva regai tigona tikoti auye pano uyezve azive nyaya dziri kunoko achibva aunzwa auye pano auya muri yeZimbabwe riri zuva rechi4 asvika pamba apa akati veduwe maonera ndiri kuita inini mukati mefamily yenyu ndomuri kuitika zvinhu zvesezvi ende izvozvo hapana mazuva panogona kutofa mumwe zvakanaka asi nyaya ndiri kutaura ndeyekuti pacho pamuri kuti pano pane rufu pano ndo pandiri kuti inini ndo pane dambudziko hombe hongu vamwe vari kuona zvo zvavainazvo asi pano patiri panapa zvichiendera nerufu rwiri rwaitika pamabva nepanapa zvese dambudziko riri pano pamba apa chisina baba pana amai chete ndo vasara ipapo. Saka inini ndiri kuti inini imba inonzi imba hombe inorarwa panapa ndeipi nekuti dzimba dziripo dzanga dzakangoenzana nekuti pane vanakomana vasina varume vasina vakadzi nevanasikana vasina varume naivo amai zvikanzi imba iyi ndeiyi zvikanzi imba iyoyi mukanditendera kupinda mumba umu ndikabuda hamuchapindwe futi ndoda kungopindamo asi handina zvandiri kusiya ndaita nokuti pazuva ranhasi nokuuya kwandaita ndiri mudiki ndikapinda umu handidzoki aishi mune simba rose anga achiti ndikapinda mumba handidzoke sei aidaro kwanzi ndinofa sekufa kwaita munhu ikoko ndo kwandinofa ndinoita saka ndiri kukumbira kumbotanga ndaenda asi zvandichasiya ndaita handina kuuraya but zvinhu zviri mukati umu zvane hasha hazvine wasvati muridzi wasvataura naye kana mafambisiro azvaitwa kubva kudhara kunzi tikada kuita basa rakati tinoenda kwakati nokugara kwavaita pasi vachitaurana kuti takuita izvi hazvichaitike mumba umu mane hono but nditenderei kutanga ndadzokera ndozodzoka toshanda pamwe chete kana kune vanoenda kumabasa ngavasiye vanzwa kuti panapa pakuitwa sei musi watichadzoka panapa kana kuine varume vanokwenda kuita vana zvichienda kumberi nedzimwe hama aiwa dare rinenge rakakwana nokuti vanenge vakuziva zviri kuitika. Mwana wamai pamba pano mwana mukomana achibva ati iwewe kudobori kana kuti muprofita uri kureva here kuti uri kureva kuti iwewe mumba umu paukama hwese hwevanhu vauya pano vasingagare muno nevanogara munomu nenyaya yekuti pano papedzisira kufiwa mumba umu ndo makonzeresa kureva kuti uri kureva kuti bedroom ndeamai vangu amai vangu vanoroya zvikanzi handina kudaro kuvhunduka chati kwata hunge une katolike zvikanzi handina kudaro ndati ndoda kushanda basa sezvo pari pano papedzesera kufiwa ndo patobatira basa uyezve ndo pana dano makaungana chiregai kupinda mumba umu kana pane zvinoitika murudzi rwese kana kudzimba dzese ndoda kuzvibatira mumbamu zvikanzi seweda kuzvibatira mumba mamai vangu zvikanzi unonyepa uda kuona matorero mari unonyeba zvikanzi no problem veukama ndataura mwanakomana uyu vanhu vakarera zuva rekupedzesera vanhu vakamunzwa akubuva ari mumba imomo ari kuchema mumba mundiani inga mumba manzi musapino nene so akapedzesera akukambaira
kuti abude panzi aitokundikana zvokuti azvizobatwa dho zvikanzi nemwe murume musamubata azvishamise kuti ateseke magetsi aya kuti munhu ari mukati ukamubata udonhera imomo so umwe mudhara ndiye akasvika netsvimbo ndobva mubatisa tsvimbo ndokumudhonza kubva mumba umwe akabata tsvimbo iye akabata tsvimbo ndokudhonza kubuda mumba munhu shaya dzaoma achatauri kufamba kwakutonetsa ndobva afonerwa zvikanzizvo munhu achibva afonerwa zvikanzi ndakati musapinda mumba imomo ndo mune nhekwedzesi handikwanisi kutaura kuti uyu anoita zvakati but kana ndichikenda ndi mumba imomo munofanira kuti ziva zvakamira sei mubatsiri achibva auya ndobva angoita zvakare zvikanzi gagara ndati mumba umu musaite sei musapindamo mukoma KB amai vacho vatanga kupopota amai vave vatanga kupopota mumba ndio mune hembe dzangu dzekupfeka zvikanzi pakataurwa pana pakanzi izvo kana muine zvinhu zvamunoda pindai mumba umu mutore zvinhu zvamuri kuda ini ndisati ndapinda chikonzero ndikapinda ndikaita zvandiri kuita mumba umu hamuchapindwa ndizvozvo amukaramba ka zvikanzi ainyepa mwana wangu anodhakwa uyu dzimwe dzenguva pane zvaitika kwavari amai vachibva vapinda kudaro mukoma KB ndokuti vakuridza mhere varimo vapinza mhere varimo imomo zvikanzi toita sei kuti vabude zvikanzi shedzai munhu achibva taura kuti inini iko zvino ndine kwandikashevedzwa kwandakaenda izvi akazvitaura musi wesvondo ndo pakati pane kwaita sei pane kwandakaenda asi ndichigamuchira mashoko amai vengu chema uri mukati ndiri kunzwa kuti ati iko zvinozvi ndo paari murodhi kuenda ikoko but amaivo vari kungochema vari imomo ndo rakaita sei ndo rakavharwa kuti vanhu vazive kuti chiri kuitika mukati womuchii ndo pakazonzi akauya nemunhu uyu nasabhuku ndiani sabhuku ari kubvunza kuti akauya nemunhu ari kubvunza kuti munhu uyu akauya naye ndiani mubatsiri ndobva vataura kuti aiwa isusu veusabhuku takakuudzai tiri pana pane mipaitika rufu nekuti kwese kunenge kwaitika rufu totanga kuudzai imimi nemiwo mukataura pana pamuchiti chii chakumboitika kuti mufamily imwe chete tisatebva pane rimwe rufu takuenda kune rimwe rufu mukatotaurawo nemi kuti dai mambofamba matsvaga zvekuita ndo mafambiro atakaita aya uyu ndiye munhu takaita sei watakashevedza svikanzi munofanira kuti mumudane nokuti maonero andiri kuita inini pana kundikana marufu akawanda asiri marufu agara ariko but akukonzerwa nemubatsiri svikanzi aiwa mubatsiri uyo haana kusiya ati ndichangouraya vanhu kaichakuvadza vanhu akati izvo mumba umu ndo muri kukonzera saka ndiri kukumbira musapinda vanhu vari kuita nharo akatanga mwanakomana kuita mwanakomana akati muri kuda kuti amai vangu vanemba iyi akabova imomo ndidika akaburiswa iko zvino zvakasika amai varimo imomo amai vatokutikana kubera vanhu kuti vachita zvokuda kudhonza amai ava kana kumira patoo vanhu vakutya saka sabhuku ndiye akatozofona uyu mubatsiri achiti pane kwandiri akati ndiri kukumbira ndiri mukuru wemunzvimbo umu kana mune zvamuri kuita zviri kunoku zvina kumira zvakanaka munogona kusvika kuno kune makuva akawanda muuye kunoku kana zvanetsa ndopa nhamba dzangu kana mambo wangu kuti akudanei saka nhasi ndopatanzwa kuti mubatsiri ari kuenda ikoko saka izvezvi arisatanzwa kuti asvika here toda kunzwa kuti chichiitika but iye akataura kati mumba mune zvikukutu asi zvandiri kusiya ndezvekuti sezvo pane munhu anga ane connection yekuti akatuma kana kutaura zvaanotaura zvinoenda kunoitika sezvakaitika pakufa kwevanhu ava pane munhu aitotaura kutora zvakati ndoda zvakati ndosanga kuchitika chinhu saka iko zvino zvika ndasiya ndati ndaparadzanisa ukama wemuridzi wezvinhu nezvinhu mukapinda imomo ihondo magetsi saka tida kuzwa apa panga pashaya ani panga pafa ani panga pafa mwana ndiye akazofa kune mamwe mariro okay saka vanhu pavakapedza mariro achibvazouya pamba apa mubatsiri akasvika vanhu vakaungana ende mukomana achiti uri kurevera kuti amai vangu vanorova ende mangaroya here mwana wavo pano pafiwa zvakare zvikanzi handina kudaro asi kuti ndati ndopaungana zvinhu sezvo takaungana panapa ngatingopedzerei nyaya panapa pane kwazviri tichazvidana tozvibatira mumbamo zvikanzi unopenga uri kuita sei uri kupumha mai vangu rove rega ndipinde nemi sei vanhu vachiita nharo zvavanenge vaudzwa hatizivi ngoma KB ikenzamba 0713938538 kana 0789600748 kanyemba nabhozo mwana uyo wamataura wekuHeathcliff right kushandiswa uko mbuya vacho vakakanganisa mwana vana mbuya Chinemi ndinonzi mai Naome kwagutsa kunonzi kudomboshava vanhu varifunga kuti gogo vakashandisa muzukuru kuti kudaro ameno 07139385 musikana nenyaya yemadrugs akati kudini anotombotera ipapo tikataura anotombotera nyaya dzemadrugs kandiro mabata makamubvunza here isusu hatina kumubvunza because patataura nyaya iyi panga pasina nyaya yemadrugs ende vabereki vake
avatozivi kuti kune chinhu chinonzi drug chaanoita. Okay. And hapana pakambosangana naye achiita izvozvo. maybe kumbomubvunza kuti awo pane here zvinodhaka zvauri kutora, monzwa kuti anoti kudini. Hai chokwadi ndichabata vabereki vake tivabvunze bhozi baba vacho vakatosvika kuti ndinogona kungomuka ndakati mandirepa imi, munopinda mukati. And pfungwa idzodzo pamwana ane 13 years 13 years dziri kubva kopi? dziri kubva kopi? Okay, 20 minutes pasi kuitwa mwana uyo pari kutodaka kuti abatsirwe nokukasika. Ndinonzi Foster Jonathan, ndiri kumutora shanga baba Isabel. Hanzi hapana madrugs apo, kushandiswa kwemwanasikana uyo, saka anoda kubatsirwa nekukasika. Iwo vabereki vemwanasikana vari kuti mwanasikana uyu hawanikwe, anogona kutiza anytime. Vakambokwanisa here kufamba vari vega asipo kuti vanzwe kuti chii chiri kukonzera kuti aite zvaari kuita. Posha vakatanga kutitaura kuti ndanzwa handichisina kana mari, ndiri kungofamba ndonziita izvi ndichingosangana naye anga akatosimba kutodarika inini anga chitori muka. Pavari kufamba vari kunzi itai izvi zvipi? Havana kupiwa minamato nezvimwe zvavanotaura kuti vazotaura kuti tiri kunzi zviri kunziso nezvakati. Hapana, chavakataura chete ndechekuti mwana uyu handina kumbogara naye, ndaingomuyamwisa otorwa nambuya vake. Gogo mbuya vari kupi? Vari kumusha. Vapenyu vakamboudzwa here kuti ndo zviri kuita muzukuru wenyu? Pandire vana kundiudza kuti vakamuudza kuti ndo zvaari kuita here. 0713938538 pabodzi na 0789600748. hanzi akatemerwa nyora muzukuru uyu. Nai baba Isabel, kana chiri chokwadi gogo vaitemera nyora muzukuru kuti azobea kuti zvidini? Hatisibapo ende mataure munyaya yekuti mbuya vake mai vanoti ndakambotora baba vake kuti torai mwana, kwanzi vanongoti endemo pamai vangu. Okay, muendise kwa mbuya vake. muendise kwa mbuya vake. Saka vakamboenda naye here kwa mbuya muzukuru? Aiwa, zvese zvaatodi izvo zvekutofamba naye ka haatodi. Paanodzoka anodzoka ega, paanoenda ega. Asi anonge achikuziva kuti mwana ndiwamai ava munzvimbo. 0713938538 atsudzura chimwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufafaidza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Mukoma kebhini sendataura nyaya ndiri kutaura panapa. Nyaya ndiri kuda kutaura panapa inyaya yakaitika kugokwe, muti mutema, chifi nemangwe. Right. Asi ndotanga ndaverenga tsamba iri pano. Okay. Tiri vagari vemuMbare. Tanetseka nechikoro chedu chiri muMbare. Vana vedu vakanyora grade 7 gore rakapera. Vana ava vakanyimwa results avo. Vana ava vakange vachibhadharirwa neBIM. Vachibva vanyimwa results avo nemukuru wechikoro achiti toda kuti mutange mabhadhara $106 iri mari yebhazi. Kana musida kubhadhara mari iyi hatizi kupai results. Kutaura kuno kwatira mukoma KB vana vakanyora grade 7 vachibhadharirwa neBIM pachikoro cheprimary chiri muMbare. Avasati vaona nzvimbo, avasati vaenda kuchikoro kusekondari nenyaya yekuti havana results. Vari kuti headmaster ari kuti zvamakanzwa nezvakataurwa pana pashandi. Ndiri kuda $106 yemari yebhazi. Okay. Saka vana havana results. Hatizivi mukoma kebhi kuti imwe nyaya yakatadzisa vana kupiwa results pana pa honorable minister vakaiva vakataura ndei. Baba Isabel, anditi minister vakasiya namba? Ichokwadi. Vakafona here kuministry? Kwanzi foni yote zama kuifona haisi kudairwa. Ndabatwa nevabereki vanosvika 11 vari pachikoro. Kwanzi hakuna imwe here nzira isiri phone number iyoyo, nokuti achatozivi vana chena kuchikoro gore rino here, nokuti vana vasi kuenda kuchikoro. Imi namba dzava taungana ndoro. Yes. Dzemutauriri munadzo. Makavabata here mukavabvunza kuti ndo nyaya iri kunetsa muMbare? Yange chiringa isingadavirwi. Saka tichaona futi nhasi kuti kana kuri kuti tosvika pavari totovaona headmaster vari kuti inini handiti izvozvo ndiri kuda mari yebhazi. So muri kuti headmaster ave mukuru kudarika minister? Ndo zvaari kutotaura headmaster kuti zvakataurwa ndakazvinzwa, kwanzi imimi muri kutoudza inini ka inini ndotozviziva kudarika imimi but pana pazviita hazvishandi. Hapana here ofisi yeeducation irimo muMbare? Handizivi kuti vanoziva here kuti pane ofisi iripo here. Tichazama kunzwa kuti imwe ofisi tine vamwe vatinoti vanani vaiva vanoripoterwa munzvimbo tisati aenda kumusoro. Vanhu mukambopiwa manhamba akawanda kuti nzvimbo yakati vanoripota kunani nzvimbo yakati timbotsvaga kuti ari papi. Ngavatsvage ofisi yeeducation iri muMbare
Right. voenda unotaura kanhuna idzodzo Idzodzo. handitika kuti vana vedu vakanyimwa maresults toita sei hofisi iyoyo inodyidzana naminista handiti Ichokwadi. inodyidzana nehurumende Ehe. zvinenge zvataurwa pahofisi ipapo vanofanira kuita sei kubatsirikana ende nazo headmaster ari kuziva here kuti bhimuchi ndimi hurumende ihurumende ka saka ari kuti ndiri pamusoro hazviite iye ndiye iye hurumende ndiye hurumende Headmaster. arikuda mari yebhasi kuite school fees It's all right. Vabereki ngavamukutsvaga hofisi yeeducation iri mumbare kana vaishayiwa isusu patinopedza tichaedza kubata honorable minister totaura navo zita rechikoro titori naro pano nezita raheadmaster tinaro pano imi makumbire renhamba dzaheadmaster ndinadzo haadaire foni hadaire haadaire foni kudherera ka hatizivi tari kuita sei fourth estate isu kudherera vatapi venhavo vatapi venhavo kusadaira foni zvese ari kungoti zvese hakuna zvimwe ndini chete ndikuda mari yebhasi okay tsidzirai chekugokwe ichokwadi mhuri yezimbabwe nyaya ndoda kutaura pana pamhuri yezimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoti gokwe kugokwe kwandiri kuti kunonzi kugokwe chief nemangwe kuri kumuti mutema kwasabhuku bongo mhuri yezimbabwe nyaya yakaitika kuti ndekuti kuna amai vakawanikwa vasina kupfeka but vanga vakapfeka mbijana vakapfeka chipfeko chemukati chinonzi petcoat ndo yanga vakapfeka yoga petcoat iyi yanga ine ropa vasina pavakakwara vakawanikwa about 2 kilometers kubva kumba kwevanogara nguvanga vari kuri kuseniseni zuva rauda kunobuda paipai vaonekwa kudaro ndobva vanzi kuchii chiri kuitika vainguti asi kunonzi zvamanita zvinonaka sei madaro mungandisiyete kadaro sei uchidaro iwewe vachitera nemazita nguva iwe mai vakazivasvika vamwe zvikanzi amai munhu uyu ane rimwe zita rinyori ari kutaura zvikanzi siyana neni shamwari kana wabatwa wega kana wabatwa wega siyana neni kuchibva kwasoonekwa kuti tsoka ipa yakarondwa yakatofamba 4 to 5 kilometers kuno mumwe musha kwavakasvika kwange kwaitika rufu kwakatira kuti pane kwanga kwaitika rufu kwatanga taenda pakuzobva ikoko tete chedzimbira amai pavakabatwa machibese-bese vakango vane pitcoat papitcoat panga pane ropa hembe dzimwe dzese vanga vasina vanga vasina dzese vachibvunzwa vaingohumana kuti sei wandisiya ningi zvakanaka here izvozvo zvakanaka here mainengi mainingi vari kutaurwa ava vanozivikanwa vakabva vasvikawo vachibva vasvikawo zvikanzi zita renyu riri kubuda vakanzi iwe siyana neni kana wabata wega asi zviri kunzi vaviri ava vanga vari vaviri vanga vaenda kwanga kune rufu havana kutoti vanga vari vangani nhambe yakataurwa yakawanda vanga vari vangani ipapo mazita akataurwa anosvika kana ma 4-5 okay asi zita remumwe akazosvika ndiye 1 akabva anzi uri kutaurwa wakafuti nemunhu zvikanzi wabatwa wega kana wabatwa wega siyana neni vakatanga kufamba namai ava kuenda navo kumba kwavo ndokusvika kuona pagodho pakaiswa chihuri nemukati pakaiswa chihuri nemukati panga pakabva kwedu kugokoshona yangu inoti pakasara kagepu tinokati wangwadzira kana kuti gwangwadzira pasina kuvhurwa kwaiva kakuita saidzi dzavo ipapo kurikocho vachibva vapinda vasina kubvisa chihuri vanhu vakasara vakamira panze nyaya iyi ichibva yaindiswa kwasabhuku vakapinda ipapo kuti vazoti munhu apinda sebhari chavaioneka kwekwedzereka kuva munhu akabva apinda mukati vanhu vakasara vakamira kunze vanhu vadaro nyaya iyi ikazonzi ngaindiswe kwasabhuku sabhuku akavashevedza akati mune mhosva yamuinayo yekufamba munyika yandinogara inoyi musina kupfeka pari kubiwa $30 plus mbudzi plus nyaya ichienda kwamambo saka nyaya iyi iko zvino zviyakaenda kwamambo kuti vanzi kuti kwamambo ichafambiswa sei saka vanhu vari kutaura nyaya yekuti vane vavakidzani vavo kuchibva kwanzi kwamambo headman vakuchitsvagirwa n'anga godobori mubatsiri kuti avabatsire godobori paakazouya akati amai ava pachavo mumba mavo kana pavari havana zvinoshamisira zvavainasvikana mamba pavo asi kuti amai ava vakaita zvekutemerwa nyora zvitori muropa mavo ndo zvinoda kushandirwa ko vanhu vavaitaura kuti vavasiya pavanga vaenda kumariro vanodyidzana navo sei ndipo vanodyidzana navo munyama zviri muropa magnet shoni yakataura ipapo vakanzi kwanzizvo vane masensa mumusoro mumaoko nemumakumbo anotovaudza kuti iko zvino zvamakuita zvakati iko zvino zvamakuita zvakati
mutambo wecricket pakati pezimbabwe neireland waifana kutanga nenguva dza 11:30 hausati watanga wadhilewa nokudaka kwemvura iri kunaya, so tinenge tichikudzai kuti mutambo wacho unenge wakamira sei. Ndechekugokwe icho igokwe chief nemangwe mutemutema. Saka mambo wakati kudini mushure mekunge kamubatsira taura kuti amai ava hapana chavainacho, vari kungoshandiswa vakatemerwa nyora. Obviously akati varapei. Saka mukurapwa manje dzimwe dzenguva tamirira kuti nzoti vakawana here kuti magodobori mwacho vanenge vachiti kuti varape vane zvinodiwa ipapo, tamirira kuti nzwe kuti varapa sei. Maziva patakaenda kuchitekete takadarika nepamutemutema. Okay, muti eka kugazi ropa ranga riri papitikoti nderani nderei ko vabva kakuningi vaibva kurufuzvi kune munhu angachangobva kufa asina kumborwara zvakaonekera. Saka kuti pane zvanga zvaitika mhino kuti munhu uyu vakasvika paari here ropa varitorako. Musachime muzukuru akato saka kuti akadadiya munhu anodiwa here. ropa hembe dzavo dzanga dziri kupi? hembe dzavo hapana akadziona dzidzasiomba vanga vane pitikoti chete. Ko vamwe vakazopfuura nepo vanga vakapfeka vamwe vese vanga vakapfeka. taite neminutes 12 basa vanhu vakateerera haisi yekuchengeta mumwoyo ba, nyaya yacho ndechinhu chinotibata potse tese asi hatizvizivi nokuti tinonyara kuzvitaura. Saka nhasi ndati titore kamukana wekuti zvisaite sekunge zvinoshamisira kana kunyadzisa nokuti zvinotibata tese. Hanzi nemumwe musikana ndine shamwari yangu yakazvitakura baby bo, rudo ruri kutotsva, support system zvese zviri bo, vanhu vari kudanana kaava vadanana zvavo vanoda kutoroorana zvokutoti kamusi wemugovera valentine special vanga vari vese zvinhu zvichivafambira kazvakanaka. Asi pane nyaya ndeapa pavakaenda kuchipatara ana chiremba vakabva kavaona kuti sisi ava vane inonzi pre-eclampsia iri kumupinza munjodzi. Yes, pre-eclampsia iri kumupinza ka munjodzi musikana uyu. Saka zvinobva zvawedzerwa nokuti inokwidza BP yake. Kana BP yakwira moyo unozvimba, mamwe ma-internal organs right, ana kidney zviri kutodaka kutopinda mu-organ failure. Chiremba vakati best option kumusikana uyu kuti abvise pamuviri apa, akangodaro chete anobva atopora. Nyaya yakaomaka iyi yokuti iwewe watarisira kakunzi wakatakura uye zvese zviri kufamba zvakanaka murudo muwanano yako, wobva waudzwa kunzi aiwa pamuviri penyu panotoda kutokuurayai, kuudzwa uku kana kukarega kubviswa munototarisana kane rufu. Hachisi chinhu chiri nyore basa. Saka sisi havasi kuda havo kubvisa pamuviri apa zviri pamutemo zvatinoti medical approved termination of pregnancy. Asi akasadaro rufu chete hapana chimwe. Vateereri, anofanira kuita sei musikana uyu ari kudanana zvakanaka nemurume wake, vari kufambidzana, rudo ruri kupisa, akazvitakura, aenda kuchipatara uko kwanzi nachiremba ane dambudziko riri paari. Dambudziko iri nderekutika ane inonzi iyo eclampsia, right, pre-eclampsia, iyo inokwidza BP yake. Kana BP yakwira moyo unozvimba, mamwe ma-internal organs akaita sana kidney ari kutopinda ka mu-organ failure. Chiremba vakati the best option kuti abvise pamuviri, asi iye ari kufara nokuti akabata pamuviri ari kutotarisira kakubata mwana mumaoko, right. Saka hasi kuda kakubvisa pamuviri apa. Tisati tanyatso kusvika panhanga nyaya yedu, munozviziva here kuti mutemo wedu wemuZimbabwe unotendera kubviswa kwepamuviri yatingati isusuka Termination of Pregnancy Act inoita iyo inotendera kakubvisa pamuviri mushure mekunge munhu abata pamuviri apo panenge pachisaka upenyu hwemukadzi kana utano hwake munjodzi. Izvi zviri pamutemo uye zvinodzivirira kaupenyu hwake. Munhu pasi pemutemo weTermination of Pregnancy Act munyika yeZimbabwe, kana paitika kuti munhukadzi abatwa chibharo kana kuti paita makunakuna, anobvumirwa zvakareka kubvisa pamuviri. Mumasiku
situations ekuti pamuviri pawakatakura pane inonzika serious fetal abnormalities, right? Mudzimai anobvumirwa kuti abvise zvakareka pamuviri. Vangani vanozviziva izvi kana kuti vakambosangana nazvo? Vatereri, tinodaka kunzwa maonero yenyu. Makambosangana nemunhu ari kusangana nedambudziko randataura pamusoro here apa? Kana pane mubvunzo wamungada kuziva nezvemutemo unoita sei? Foni ndakavhura, nyaya dzinotambirwa uye ngatitaurei pa 0713938538 0713938538 kana 0789600748 0789600748. Wakandwa pa kitchen, wakandwa shoko, uri kuwirirana nomurume wako uchibva wasangana kane dambudziko irori ratiri kuti isusu inonzi iyoka preeclampsia, iyo inopinza kamudzimai panjodzi yokuti BP inoramba ichikwira uye mamwe ma internal organs anogona kuita failure, kutadza pakushanda mune zvakanaka. So musikana uyu ari kuti hazviite kuti ndibviseka pamuviri. Makambosangana here nemunhu ane dambudziko rakadai uye unokwanisa kumuudza kuti kudini? 0713938538 paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Wagwatika 0713938538 kana kungotumira ka WhatsApp message pa 0773238096 0773238096. Hello pa National FM. Hello? Makadi yenyu? Nofara. Tiri kutaura nani ari kupi? Ziki pa Highfield. Ndiani? Alec, muri kupi mkoma Alec? Kwa Highfield. Okay, tibatsire itinzwe. Ndona kubvisa pamuviri best solution. Kubvisa pamuviri I best solution. Tuchengetedza upenyu hwake musikana. But munenge muchitarisira kakubata mwana mukoma Alec. But zvakafanana nekuti akafa futi ka. Ina futi kwachawana umwe musikana kamukomana. Saka mungamudze kuti abvise zvake pamuviri. Zviri nani tiseve upenyu hwemusikana. Aiwa, tinotenda. Maita basa mukoma Alec. Tinotenda mukoma. Maita basa, tinotenda. Mukoma Alec vari kufiyo vari kushedzera kuti the best option apa ndiye kuti musikana ngabvise pamuviri. Yes, tichengetedze upenyu hwamai. Vamwe munoti kudini? Regai nditore mwe mutereri 0713938538 kana 0789600748. Inyaya yandati kati ngoshiya vadiwa vatereri. Tinongosangana kane nyaya mukufamba umu. Saka musikana uyu oita sei ari kuramba kubvisa pamuviri nokuda kwekuti ari kufara kuti munguva shoma iri kutevera anenge akubata kakacheche. Paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Hello. Makadiko. Tripoedi makadiwo mwanangu. Tiri kutaura nani? Muri kutaura ona Mai Brian weku Highfield kwa Gaza. Kuri sei Mai Brian kwa Highfield kwa Gaza? Aiwa kuri bhoa ako. Mainzwa nyaya yatakasangana nayo iyi. Ndainzwa nyaya inorwadza nekuti apa mwana angakutarisira kuti kune wanano kuchaita mwana. Saka kwakuita miyedzo yakafanana na iyoyo. Aiwa zvinorwadza, asi ndaona kunge kuti araramwe mwana uyu ita kuti abvise pamiri pacho ipapo. Abvise pamiri. Isusu senyika yeZimbabwe pachivanhu chedu zvinotenderwa here kubvisa pamuviri? Aiwa kune maconditionsiwo emadoctors ekuti kana zvakamira zvakadaro zvichizoafecta utano hwemunhu pamiri ipapo panofana kubva. Okay. Saka mungamuzivisa, mungamudze mashoko ekuti kudini musikana uyu? Musikana uyu kana kuri kuti madoctors akataura kuti zvinogona kuzokonzeresa utano hwake kuti usamire mushe kana kuti zviri nani kuti abvise pamiri ipapo ozvitangira ipapo. Aiwa, tinotenda. Maita basa. Nini ndinotenda, muswere munyasha. Maita basa kana nemwe muswere mune zvakanaka. Zimbabwe iri kubvumirana nemamwe mashoko anobvaka kune vanoona nezveutano kunyanya madoctors pavanosvika vachiti pamuviri pawakatakura apa kana pakarega kubviswa unenge uri panjodzi. Ngatimbojekesai kamashoko pane zvataurwa nhasi. Number 1, njodzi yemurapi haina zvekuita nemutongo. Kana chiremba akati pamuviri pane njodzi, hazveve
kuti mukadzi ane mhosva kana kuti akanganisa, izvi zvinoreva kuti pane mukana wekuchengetedza upenyu hwemudzimai uyu kana kuti mukadzi uyu. Number 2, mutemo wemuZimbabwe, yes, mutemo wemuZimbabwe, pasi pe-Termination of Pregnancy Act, pamuviri panogona kumiswa kana kuti toti kubviswa kana kuenderera mberi wakazvitakura kuchisa upenyu hwemukadzi kana utano hwake munjodzi yerufu. Izvi zviri pamutemo uye zvinodzivirira ka upenyu. Saka madoctors kubudikidza kane mutemo munyika yeZimbabwe vanogara pasi wotarisa kuti zvakamira sei kana zvichibvira kuti pamuviri pabviswe panofanirwa kakubviswa. Kusagadzikana kwemwoyo hakusi kushaya simba, kutya, kusava nechokwadi uye kusuruvara zvinongoratidza kuti nyaya iyi inyaya yakaoma. Kuda pamuviri uye kutyira upenyu zvinogona kufambidzana panguva imwe chete. Number 4, kutsigirwa kunosiyana nemunhu nemunhu. Mudiwa wako, mhuri kana shamwari dziripo ngadziiteika kuti mutoro uyu uderere zvishoma kana mukadzi akazvitakura akatarisana kane nyaya yakaoma kudai. Tinoziva kuti kana munhu akazvitakura pane zvakawanda zvinenge zvichiitika pamuviri pake. Saka mudiwa, mhuri kana kuti shamwari, vanhu vanenge vari pedyo nemunhu uyu vanofanirwa kugara naye pasi, vanofanira kumunzwisisa kuitira kuti vamubatsire. Rutsigiro runogona kuita kuti munhu asarambe ari oga uye kuti sarudzo yake ipfave zvishoma, right? Kana munhu waunoda ari panguva yakadai, teererai pasina kumutongesa, regai chiremba ataure mazano ake, simbisai munhu kuti asarudze zviri kuitika panguva iyoyo pachake uye akazvimirira. Mupei mukana wekuti asarudze, garai pedyo naye pasinei nezvaachasarudza. Handitika kune vatereri vanoda kuziva zvakawanda nezvemutemo, right, nemikana iripo kubudikidza ne-Termination of Pregnancy Act. Munogona kufona panhamba dzenhare dzinoti idzo 08080472, 08080472, 08080472, 08080472. Panhamba idzi munotsanangurirwa zviri pamutemo uye kuwana ruzivo rwakajeka kubudikidza ne-Termination of Pregnancy Act. Yes, mubvunzo wandinawo nhasi ndewokuti tingabatsire seiko munhu ari panguva yakaita sei? Yes, yanenge akatarisana nesarudzo yakaoma kudai kuti akazvitakura uye pamuviri panofanirwa kakubviswa nokuda kwekondisheni yaanayo. Aripo here waunoziva akambowirwa nedambudziko rakadai akazvifambisa sei? So ndiwo mubvunzo wandinawo nhasi, pamwe chete nekuti sei vanhu vakawanda vachitya kutaura nezvemutemo wezveabortion. Ko kana mhuri isingatsigire mukadzi ari panguva yakadai, panonzwi 0713938538, 0713938538, pamwe chete ne0789600748. Paita munango pantedwe. Okay, regai tinzwe kuti ndiani baba Isabel. Hello pa National FM. Hello National FM, hello. Okay, wagbatika 0713938538 kana 0789600748. Ndongoda kavaterere vaviri vangotibatsira kamibvunzo yatabvunza kuti sei vanhu vakawanda vachitya kutaura nezvemutemo wezveabortion. Anditika aripo here waunoziva akambowirwa une dambudziko rakadai rokuti anenge akazvitakura obva aenda kwachiremba onzi pamuviri apa pakarega kubviswa, panoisaka amai vemwana, amai vakazvitakura panjodzi. Uye mubvunzo unoti tingabatsire seiko munhu ari panguva yakadai yakaoma yekuti sarudzo inenge yakaoma kakuti aite. Regai katinzwe mwari parunhare. Hello pa National FM. Hello. Ndofunga nhare dzedu munokwanisa zvakare kutumira ma-WhatsApp message panhamba dzinoti 0773238096, 0773238096, 0773238096. Tingobatsirana kana sisi ava tisati katavharisa nokupaka mukana kuna baba Isabel kuti vanyudze gedyo. 0773238096. Munango pantedu. Hello pa National FM. Hello.
Nhare dzedu zvisinei abatsire sei munhu ari panguva yakadai sei yokuti iye akwaniseka kuita sarudzo yokubvisa pamuviri panenge akatakura. Aripo here waunoziva akambowirwa une dambudziko rakadai uye akazvifambisa sei? Sei vanhu vakawanda vachitya kutaura nezvemutemo wezveabortion ko kana mhuri isingatsigire mukadzi ari panguva yakadai panonzwi iyi? Saka ingotumirai kama messages pa 0773 238 096 WhatsApp kana text message pa namba idzodzo kuitira kuti tikwaniseka kubatsirana nasisi vedu vakatarisana kana nedambudziko rakadai. Tinokutendai kamhuri yeZimbabwe nokuita kamuono nokuita chirirangwe panyaya yatauya nayo nhasi muchirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe, apo tiri kudaka kubetserana kana tete vakazvitakura asi vakaonekwa kuti vane dambudziko right ravainaro iro dambudziko rakataurwa kana nachiremba kuti rinonzi iro right regai katitsvage zita racho rinonzi iro clampasia right rinopaka kuti BP yake kana kuti BP ikakwira moyo unozvimba mamwe ma-internal organs akaita semakidney anozopedzisira ada kuita organ failure. Saka chiremba vakati the best option kubvisa pamuviri apa, akangodaro anobva apora, asi iye ari kuti aiwaka handingabvise pamuviri ini ndakazvitakura uye ndichitarisira kuti ndibate mwana karusva vakacheche kange. Saka regai tizonzwa kuti vadiwa vateerere munoti kudini. Ngotumirai kama text kana WhatsApp message pa 0773 238 096 0773 238 096. Dzatinenge tawana mukufamba kwatinenge tichiita uko tinodzunza zvakare pano pachimuti kuitira kuti tibatsirikane. Ndosaka National FM iri pakati pedzimwe nhepfenyuro apo iri kuita basa rokuentertaina, inform and educate nokuti ndiyo mandate yedu. Hello. Mamuka seiko mama? Tamuka bwezha ngwa muri sei? Mushe ndiani watiri kutaura naye? Maita tenda kafesu pafiwa. Maita tenda tibatsirewo pafiyo. Fiyo iri kupisa nasi. Pafiwa apa pa Jerusalem apa. Mwana uyu atori nemhepo itori paari. Imhepo? Atori akatoiswa mweya wakaipa nambuya wake awo. Okay. Saka antoda kutobatsirwa. Saka mhepo iyi kana yakaiswa pari ingabviswe sei? Antoda kutobatsirwa nevava vanobatsira kumasowe. Kumasowe? Aha. Aiwa tinotenda, ingomutse vaviri vatatu. Ndangotiwo happy birthday kune mwana wangu azi Naijoka Fefu asvitsa 12 years nhasi. Ndinongoti mutaura iwo katatu. Anonzi Naijewani? Naijoka Fefu. Kafesu ari kupi? Aenda kuchikoro grade 7. Grade 7? Naijoka Fesu, Naijoka Fesu, Naijoka Fesu. Aiwa ndatenda zvangu. Tinotenda muve nezuva rakanaka. Halo? Ukoma baby na posho. Yes, ukoma muri saiko? Mushe muri sei. Tibatsirewo ndiani waduyo? Vantu Joram mapukidze ndiri pambara. Joram zviri sei? Wakanaka baba kuri sei. Right, tibatsirewo ngoma Joram. Maonero andakaita mwana anoratidza kuti anoda kubatsirwa kana kuindiswa kurehab chaiko because anenge madrugs aya. Munofunga kuti madrugs? Pakuona kwandakaita anenge madrugs nekutambudza kwaanoita mai vakanga anawo anotongoda kuindiswa kurehab ndokuri nane ndokunogona kukasira kumubatsira. Kuti kudaro? Ndo maonero angu handiziva hangu kuti kana ukangotaurwa namai vabva kutaura kuti kana kubatsira kuti kuvabatsiri eitha vechivanhu kana kumaprofita kunogona kuita zvirinani. Dzinogona kwedziri mhepo? Nemhepo kuti dziripe vavo bhozi mwana mudiki chaizvo but kakubatsirwa kanodiwa kwakati kure. Yes. Saka zvamungaudza vabereki vake mungavaudza kuti kudii? Chekutanga ndechekuti ngambofamba vatsvage maprofita anobatsira chaizvo. Vambokwanisa kubatsirwa. Tinotenda kubatsirwa nevechivanhu kuti vanobatsira chaizvo vanogona kubatsirwa zviri nani. Aiwa tinotenda mukoma Joram, morosewo vaviri vatatu tinzwe. Wokutanga wandoda kubhorosa ndimi varume vaviri. Yes. Tinotenda. Ndozomhorosa zvemukoma Ezra Kaunda
Oma Israel Tembo avonjewa. Ehe. Ndinotenda nemarusana wangu kwabhuti kumucha kwedu kwatwara. Okay. Batenda. Futi. Rikichipu. Toyo fema lo. Ise bosho. Zvirise mkomongo. Amusha seke doba exclusive. Aditi. Boshe kuti ndeipi? Amusha koyo chairman mo exclusive utadza zvinoereshe bwana. Andisi che tongosvika uno kubudawo patinenge tachibuda nenguva dzacho hatizive zvinenge zvichiitika. Inini sekuona kwenyaya iyo ndilengtoni chingoma ndikutaura. Ehe, paMajor Brown. Yes, exactly. Boss nyaya maonera ndikuita ka. Mwana uyo aitika. Akarege vakamuregera kutanga mwana uyo ari kugara mumabhesi mwana uyo. Ndoma ari kudzidziswa matraining ese kuti mari inotorwa so zvese zviriitika zvikureva kuti mwana anenge vari kugara mabhesi wana vari kuita zvemutoriro wana. Muri kuti mwanasikana uyo ari kuita zvemadrugs? Vari kutoita zvemadrugs bosi kutoti atosangana nemusikana uyo vanenge vakatosangana mabhesi nemusikana uyo wamutauro wanzwa kwavo wakashota. Bozi kuitika zvacho zvikureva kuti zvese zvikuitika zvikanyemba vanhu vamwana vari kungofamba uchitaura wega mukati menyaya dzedombo dzikuitwa newana wadika. Saka mungakurudzire kuti vabereki hama dzemwanasikana voita sei? Apo zviripo ndezvekutongoti mwana anofanira kuenda achienda kumariabu anofanira kunge achinonogara pfungwa dzake dzonyatsotarisiswa bhozi zvimwe zvese zvakuitika zvimwe zvacho unozva pane mumwe mubvunzo yekuti unondoda nge munhu aitanga akarohwa nezvinhu kana kuti pane chiwani chikushanda but nenyaya yekuti mwana ndokutinga rakapinda mari madrugs inonga yakapinda mari saka pano pacho panobva pakenge pane chiwani chiri kushanda mari ubva unonga uchimubvunza zvese ka zvimwe zvacho zvinenge akutopindura zvinhu zvakatosiyana nezvaumubvunza. Aiwa tinotenda regai katinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Regai tungoti turu datanga damutsa utekwa pa umazwe South. Totanga kuna mukuru wa baba wedu wa Munangagwa. Tinotenda baba wedu wa Munangagwa ED president tongoti ngwedzera makore urarama baba ndozoti utekwa MP wangu Nobert Mazungu na kansera Roni handakangana Roni Msiriri. Ndozotiona Alec Gweja vakakona Major Brown wese fani mafuta slice ndarakambewa pesa chasi na mdaro wangu fani chingoma ndakagara wakabhiya mishikuguru yate zvangu achirata nemurese kwachirata kwane gomo ane timu rese rakatirana Kevin Shona ana Nobert Chabeta na tinachogotora ane timu rese Steven Chipunza wese avakateerera ndatenda ngoma kanyima madabazi. Tinotenda muwe nezuva rinotapira. Halo pa National FM. Hello. Yebo. Hello vakomana. Yes, Makadiko. Yebo. Tiri makadini zvenyu. Tiri kukunzwa, tiri kutaura nani ari kupi? Ndichaguta zvake ari kumasingo. Kuri sei kumasvingo? Kumasingo kungonaya. Kuri kungonaya tinotenda ndokuti tigute. Tibatsirei tinzwe. Yaya musikana uyu wakatemedzwe nyora dzokuba nambuya vake. Saka chatove chikwambo icho. Toda kushandirwa. Chingashandirwe sei, angabatsirwe sei mwanasikana? Zotoda maprofita akasimba izvi. Zoda maprofita. Aiwa tinotenda ingomutsa inokusweresa vaviri vatatu. Ndinotomutsa zvangu imi vakomana rambai muri pamberi nebasa nechimuti. Tinotenda. Tatenda. Tinotenda kumasvingo. Pabodzi na 0789 600748 paita Munango Pantedwe. Halo National FM. Umatajina pozo. Zviri sei kwa mkomo wangu? Ndiani watiri kutaura naye? Kutaura na Miza Kobna wangu. Nani? Mr. Nesa. Mr. N-I-H-L-E. Nihle.
Hello. Hello. Ndikunzwa njani? Tiri kukunzwa tibatsira itinzwe. Okay. Ndikuti mutano uyu ndikutenderana nevanhu vari kuti azvinhu hapana madrugs. Vanoda kubatsirwa chaiko chaiko. Munofunga kuti pane zvakaitika pamwanasikana uyu? Zviri pachena izvi. Zviri pachena. Zviri pachena. Hazvidi vaprofiti vaya vababaisa bhiri vokuzviti Awu baba. ipapo vachiri vakadaro hativadi. Okay, poda maprofita chaiwo. Chaiwo vakaita zvanekukuziva. Okay. Vanhu hapo. All right. Mapasta mchisa hawana kwenye kubatsira. Aiwa tinotenda kwasaimisa nihe. Hello? Pasi sai zvenyu ingoswerese vaviri vatatu? Okay, ndinongotenda nebasa ranotitia togara tangotigira nenguva. Tinotenda muri kupi? Bulawayo paHillside. Bulawayo ku Hillside. Yes. Thank you so much. Twalumba loko. Yabonga. Iye ubaba. Baba nihle. Ko Bulawayo. Hillside lapha. Iye. Kuntutu. Kana tichaodo. Aredi zimzimba. Tiri kubwera kumweko ku ZITF. Aiwa tiriko. Tiri kubwera kumweko baba nihle. Motitsvaga panguva ZITF. Yes. Toda kupai magunanzi. Yes, ngavatitsvage. Uyai. Munoiziva ka ZBC zvainoita. Toda kukupfekedzai kama t-shirt ye ZBC. Aiwa.